Winky D akuchifa nepolitics manje, and this time haapabudi. Hatina nguva yakawanda tinaye. This was a comment written by a user on Facebook. It has been said that Winky D has 3 layers, and I'm going to address each theory. First theory ndeyekuti Winky D anombonzi akaromba. He may be linked to the Illuminati or the real extraterrestrial realm. The second theory is the reason why Winky D is involved in what some regard as political songs, from Iboto, Jema, Kasonke Jecha. Anowanei nemasong aya ende chii chinomutuma kuti amagadzire. The last theory ichabuditsa the secret life of Winky D, why asingaposti mukadzi wake ende Winky D anogara kupi. Kune vasingandizivi, ndonzi Hasta TV, a professional YouTuber, storyteller, editor. Tisati tanyatsotaura nyaya dzese dziri 3, ngatimbotanga taona matangiro akaita Wallace Chiromiko. My name is Winky D, the gaffer. Before Winky became the great man he is today, He goes by the name of Winky D. before he was referred as Father Baba Abraham, before all the amazing songs, powerful lyrics, awards, before the notable things like empowering women, he was once a simple Kambuzuma boy like you and me. Let's rewind back to his first song. Chero munhu anotanga kunzwa song iyi for the first time angasingafungidzire kuti munhu uyu ndiye achaita one of the biggest artists in Zimbabwe. Kwete kuti song iyi yakaimba yaibhowa yekuti ndiri rasta. Song iyi yainakidza but palevel yekuti agonzi achazokwana pama biggest giants emusic muno muZimbabwe angasati asvika hake. But vanhu pavakazoona kuti Winky D ane potential yekuti angava one of the biggest, ndopa akabuditsa songs like Musarove Big Man, taitirana pafirst sight. Tiri panyaya yesong yaakaita inonzi taitirana pafirst sight. That is when we started to see Winky's contribution in women empowerment. We also introduced to the world. I'm sure if Winky D had not introduced Gamer to the world, the majority isingamuzivi. But azvireve kuti Jema akaita lucky. Jema munhu ake agara aigona. But chimwe chunhu futi chakaita kuti Jema agova unique vanhu vachitanga kumuona inyaya yekuti murungu anoimba shona, mubhunu anoimba rurimi rwamai vako. Winky didn't end there. He also featured with Fryer, Shingai. Ende vasikana ava takanyatsovaona vaitooneka kuti vaigona, but Winky D ndiye akazoita kuti tivazive vasikana ava. Tochipinda panyaya yekuti sei vamwe vanhu vachiti Winky D akaromba, why Winky D is linked to the Illuminati or evil spirits to boost his fame. According to people, manzwa ndanyatsoisa disclaimer panapo kuti pane vamwe vanhu vanoti kwanzi Winky D ari linked ku Illuminati, and the reason yavo ndi iyi. Chimbotarisai pama names a Winky D. You are Winky D, you are president of the ninjas, you are professor, you are the gaffer, you are the big man. I think you left one extra. Oh yes, yes, extraterrestrial. But this name extraterrestrial can spark controversy because of its association. Extraterrestrial is associated to aliens, and the aliens zvinhu out of earth. And according to Christianity, aliens are evil spirits. Alien ndio anenge achinzi akaita kunge madhimoni, alien. Saka zita rake rieria rinonzi extra what rinongoreya futi zvinhu zvingori linked kuzvinhu zvema-alien. Ende umwe munhu futi anogona kuti kwanzi maybe pakaita coincidence Winky D anogona achingofarira zita iri re-extraterrestrial achingorifarira but risina meaning yema-alien, but iye akazoenda kuredhiyo akanyatsokonfirma kuti anenge achiri ama-alien because akabva takatomuona atori nepicture akatopfeka zvinhu zvema-alien. Which leave us with this question yekuti kupfeka costume kwakaita Winky D yema-alien zvinoreva here kuti anoshandisa ma-alien spirit
kuti aramba nemukurumbira kana kuti aramba achita mbiri iri evergreen isingaperi. But imimiwo futi umwe munhuwo aya ndo mafungira umwe munhu anogona kungoconcludewa oti maybe kupfeka inonzi costume yema-alien kwaakaita nenyaya futi yekuti anozviti chi-extraterrestrial ingori nyaya yekuti anogona akakura achiona macartoon ema-aliens ndo mafungira umwe munhu. Saka imimi vari mucomment section vari kuona video rinoni, I know this video is going to be watched by a lot of people because this is a controversial topic ya Winky D munhu anofarirwa nevanhu vakawanda. Ine video rinoni ndoda kuti muzive kuti inini handina side, ndiri kungoripota nyaya ndichingoisa analysis. Ndiudze mucomment section kuti imi munofunga kuti zvezvakaita Winky D izvi kushandiswa nema-alien spirits here kuti aramba ane mbiri kana kuti haashandiswe. Then nyaya iyi ngatimbocloser. Another thing which is also misunderstood by many people is Winky's contribution in politics. Tisati tapinda panyaya iyi ndokumbirawo 15 seconds of your time kukudzai kuti Hasta Shots inotora mapicture nemavideo akapenga either ukuda for muchato wako, lobola or any function, kana kuti mapicture ako tisu vanhu vacho tinouya netimu rangu. Ende guys, inini ndoda kugadzira zita kunzi ndogadzira zvinhu zvine high quality, zvinhu zviri unique, zvine kadhati mukunyatso kuona kurongeka kwandakaita. Saka chimboimagina kuti kurongeka kwandakaita ndoya pafunction pako kana kuti paanything zvinhu zvauri kuda zvine chekuita zvemapicture kana zvemavideo. I'm promising mabviravira. This may be the most controversial chapter in this video because we'll be discussing Winky D's involvement in politics. And disclaimer, amana, muzive kuti inini I'm not a political content creator. I'm just a YouTuber who is here to tell you stories. Mastori amsati mambonzwa achitaurwa nevamwe vanhu amusingaoni paYouTube pese. Saka musazofunga ndakutaura politics. Izvezvi ngatichitanga panyaya yesong yake inonzi Ibotso. Vanotora zvevapfupi nekureba. Some of the lyrics reads vanotora zvevapfupi nekureba, vanospenda, vanotenga. Here is where a certain group was offended with the structure of the lyrics. The word botso itself zvinongoreva kuti munyama kana kuti jambwa. Zviya zvinonzi kana kuti warova mai kana kuti watuka mai unonzi watanda botso. Saka a certain group rarisina basa nekuti kwanzi song yake aiti ibotso because botso zvinongoreva kuti kwanzi kutanda botso kakuita munyama. But pakazoita kuti igoregadwa as political song inyaya yekuti malyrics make anga akuchimba futi kuti pane vamwe vanhu panenga pane amwe matheme airerekera panyaya dzecorruption or looting. Saka ndo zvakazoita kuti idismiss kuzonzi iyi song yapolitical. And here's an interesting part pasong yes. Ollah akabva arambira Winky D paakangonzwa kuti song iyi yakunzi politics nevanhu. Akarambira Winky D akati Winky D ndiwandinyorera malyrics ndandisingazivi zvinhu zvandaiimba. But imwe nyaya futi yakashambisa vanhu ndeyekuti Ollah anozviti kwanzi yeye ndakapenga pamalyrics, I'm the father of Zim music, hapana zvinhu zvandinoimba zvisingareve chunhu. Saka ndo zvakashambisa vanhu kuti iye Ollah aizviti kwanzi ndakaimbiswa zvinhu zvandisingazivi kuti zvorevei. Apa iye ndiye munhu anozviti kwanzi I'm too analytic panyaya yemalyrics. Hanimeiona. Katimbobvisa song iyi paside. Topinza imwe song inonzi Jema. Song inonzi Jema futi yakabva yaregardwa as political song panyaya yekuti kwanzi iye vamwe vanhu vakairegardha as political song vaiti kwanzi aingotaura nyaya yekuti kwanzi munomu vanhu vari muZimbabwe inhapwa vese vasungwa makasungirirwa like kuti hamino kuti makaoppresswa here kana kuti marights enyu or something like that. But iye Winky D paakabvunzwa akati kwanzi ndandisingarevi izvozvo, ndaingoreva kuti kwanzi vanhu makasungwa because of your mindset, ndandisingahamborevi zvinhu zvepolitics kana zvechii. Saka imimi ndiodze mucomment section kuti munofunga kuti Winky D paanoimba masong ake esaya handi anombozviti kwanzi yeye inini masong ndongoimba mastruggles of life nemakuriro anoita vanhu nechichi. Imimi ndiudze mucomment section kuti do you think Winky D anenge achiimba politics kana kuti is just a coincidence?
At this point, we can now conclude that Winky D is the most mysterious artist in Zimbabwe. His life is private and his wife as well are private. Vanhu havatombomuzivi kuti ndewekupi. And mimi munogona kuda kutoziva kuti inyaya yei. The answer may be simple. Ende ndisati ndakudzai my theory, ndoda kuti mumboona iye zvaakataura ega. I think everything concerning the brand Winky D, we give people update. Yeah, as it happens. Yeah, it's not like the page whereby when I'm going to eat sadza there, I'll take my camera with me and say, all right, let me take you to the world. I'm eating sadza. Yeah, I've made sure that it's a platform for me to send my message concerning the business side of Winky D as a brand. The moment vanhu pavanospota too much about an individual, ndo pavanotanga kuspota ma weakness. For example, Winky D vanhu vaiziva kuti kwanzi ane mari yakawanda sei, kana kuti hana mari, kana kuti ane imba 1 kana chi, zvaitomukanganisa izvozvo zvekuita kuti arambe achikipa zvinhu zvake private, zvinomukipa relevant for years to come. Anoramba ari relevant because tarisai kuti Winky D anonzi Baba Abraham. I don't know why he's called Baba Abraham. Maybe it's because Abraham was the father of all nations. That's why they call him Baba Abraham. And they mimi maiziva kuti Baba Abraham vane mota 1 kana kuti vane imba 1 isina kunyanya kukura. Ani muri kuona munotanga oversize because matogara mamisa title yakapenga. I think that is the main reason why Winky D asingambofi akutaridzai kana zvinhu zvake. Hatodi kuti muzi muchangoramba muchingogesa for years to come. Kusvika afa muchingogesa kuti Winky D anenge ane mashoni, anenge ane chi. Sometimes anogona ake asina zimba rekupenga, but nyaya iyoyo icharamba ichiita kuti ave relevant for years to come. And same applies to his wife. Winky D futi hadi kuti muzive mukadzi wake. Ndo yakangofanana theory futi panyaya yekuti vanhu makangoziva mukadzi wake muchatanga kumukombera nevamwe vakadzi vevamwe maceleb. I know vamwe vanhu futi vanhu ameno, this is society for you. Izvo zvachinjike vanhu vanotanga kungotarisa panze, kutarisa the facial kuti uyu anenge akashata kukunda nhingikiri, nhingikiri ndiani mukadzi akanaka muno muZimbabwe. Vanhu vasingatarisi mwoyo kana kuti mukadzi yeye anenge achimubatsira paplanning kuti anomuwanisa mari sei, kuti anotomubatsira business. Saka Winky D hadoti muone mukadzi wake nenyaya iyoyo. Ende imwe nyaya futi inyaya yekuti Winky D sometimes hanti anomboinvolva munyaya dzakaita kunge dzepolitics. Ende paunoinvolvwa munyaya dzepolitics zvinonetsa kuti mukadzi wako anenge ari mudanger because kune vanhu kunzoko vanenge vakatsamwa, vamwe vakadindini. There are a lot of people vanenge vakangosiyana siyana. Saka it's better kuti vanhu vasanyanyi kuziva kuti anenge achiwanikwa kupi. Ende futi tochipinda panyaya yekumba kunogara Winky D. Winky D iye anotaura pama countless video, akataura kuti akakurira muKambuzuma. Ende paakabvunzwa kuti unogara kupi, akataura futi kuti anogara kuKambuzuma. If I live in Zimbabwe, Harare, Kambuzuma. Hatizivi hedu kuti ichiri chokwadi here kuti achiri kugara kuKambuzuma kana kuti achagara ikoko. But pane imwe circulation yakambofamba yekuti Winky D ainzi anogara kuZimri Park. Ameno kana akazotama futi ndopepe panganchitaura panyaya yesecret life of Winky D. Ende ndoda kudzokora futi kuti vasingandizivi ndonzi Hasta TV. Ndoda kuti musakanganwe pamusoro peHasta Shots. Iya yandati inotora mapicture nemavideo akapenga. Ini namba ndoda kunyatsogadzira zita rakapenga. Saka ndoye ndichikanganisa zvinhu zvenyu. Torei nhamba idzi dziri pascreen. Ende musakanganwe kusubscribe. Thank you for watching. Ende vanhu nyore mucomment section zvinhu zvamuri kufunga kuti Winky D tingati akaromba here kana kuti Winky D sei achikipa zvinhu zvake private. Chingonyorai anything what you are thinking about this video.